Madoka chere mabuja Hedzinoyi nhau dzomanhoko dzozuva rogumi nonhanhatu mwedzi uno waGunyana. Bato reMDC Alliance nyasi rabudisa masoko okuti hurumende inofanira kureka zvairi kuita zvokubisa vanhu munzvimbo dzavagere vachipa ivhu kuvaChina kuti vacherechere zviri kuitirwa kwaMutoko nokuZumba. Izvi wareketa vachiti zvinopesana nezvakaenderwa kuhondo, saka vanhu vanofanira kuziva zvekuita kana nguva yekuvhota yakwana. Watiwo waMnangagwa warega hawo kuwaraihwa wachifunga kuti zvokare svondo zvichandoitika panouya sarudzo nokuti vanhu vari kuona. Bumbiro romutemo wedu uri kutoisiwa pakanyangaritsa chokwadi nomatare opasi paribe agoziva kuti zviri kuitika, asi nyasi pabudika vhidhiyo apo mumwe wavanhu vari kuda kuita vatongi vakuru munyika muno Estere Chivasa agobudika achiratidza kuti paribe zvinozikanwa. Idi zvinotorwadza mabi angu nokuti atadza kupindura mubvunzo yenge yakapusa inotozikanwa chero nevanhu vanototenderera havo mumugwagwamu. Ipapa mutongi mukuru Maraba ndiye azoedza ache kunadzirisa kuti zviite zvinenge zvikuita nani, asi paribe chabudika chisvino zvazvaratidza pachena kuti aribe chaanoziva heno kuti akambopinda seiko mukutongamo zvaatori ipapo. Dare guru munyika nyasi rapirigura mhosva dzakanga dzapuwa vanhu nodare ropasi. Ipapa nyasi murayiridzi wekumaruwa Shila Chisiri munhu atakanwa mhosva dzaaigopuwa dzokunzi anga ari kukonzeresa vanhu kuti waite zvokumukira hurumende. Apawo pabodzipo namataikwekwereza vongaizimidzi wese watakanwa mhosva nodare guru munyika. Toramba tichitenda magweta anodareri waita kuti zviitike izvi, asi tichibva tavhunduka nokuti sei zvichimboitika kumatare madiki basi. Hurumende inoramba ichindoti iribe zvinhu zvokuseenzesa kuti inhadzirise zvitupa zvavanhu vari kuda zvitupa nokudako zvirango zvoupfumi, asi ipapa kana pari pakutengerana dzimotika sezvakaitiwa dzoPoland dziya paribe anoreketa zvokuti paribe mari. Zvinotorwadza mabi angu. Ipapa nyasi vanhu vari kuramba vandori wakaita utachatacha wachimirira kuti upenyu wangaite mukana wogotora zvitupa. Ipapa anenge aribe chitupa hwi kana kutora nopasipoti anokona ba kuitora zvakatooma mabi angu. Ticharamba takaringa kuti ichazvipedza sei hurumende iyi. Wozeki wagotiwo wakunadzira mumwe mutemo kuti ite ndiyo inosunga zvinechekuita nosarudzo nokubuditsiwa kwamasoko takaringana munogore ra2023. Watiwo zvavachagoisa mutemo iyi vachagoita kuti ibate zvese dandemutande pabodzipo nomasaisai ese anechekuita nosarudzo. Ticharamba edu takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Wanomirira mabasa hurumende nyasi wati wari kuda kugwendesa hurumende kumatare odzimhosva nonyaya yekuti ida kumanikidza vanhu kuti wabayiwe kamushonga kodziwa mupengo. Watiwo paribe mutemo unobvumira hurumende kuti iite izvi nokunyima vanhu mari dzobasa kana kuvarambidza kuenda kubasako. Zvito zvakatooma. Ticharamba takamira tichiona kuti zvinenge zvichimboenda kupi izvozvi. WaMnangagwa vari kuzama idi kuedza kuti masoja aite kunge ari nani kudarika vamwe vese. Nyasi wapa masoja mabhazi mairi kwagopiwa mapurisa majere bhazi ribodzi zvatoshamisa vazhinji. Kohoko wakuruwa kuramba wachindosimbirira kumasojaku. Idi paribe agoziva kuti chii, asi tinondoramba edu takaringa kuti zviri kumbotekaira sei. Kwai gweta raMnangagwa ragoti roda kusungisa hopero ching'ono mumakutukutu omari nokudako kuti akareketa zvinhu zvakanyangara pamusoro paro. Ticharamba takaringa iko inoperera nhau iyi tichivimba kuti panoita tuzvinhu tunobudika. Ticharamba edu tichigokunyepai mabi angu. Kwabudika masoko okuti mwedzi wambudzi zuva rochitanhatu nozuva rochinomwe waThomas Mapfumo wanenge wariko kuJohannesburg nokuPretoria wari kuita zvokuimba ikweyo. Kwaiva Mapfumo wanenge wainobhendirawo novamwewo wapfana wechidiki wanenge wari kuimbawo mumagwicho okumaHarareya. Ticharamba takaringa edu ko zvinenge zviri kuenda, asi wanokwanisa aiwa gadzirirai kuenda kotamba nawo Mapfumo. Kwaiwo mutambo nhabvu PSL yakubenhuka mwedzi watiri kubata uyu wagumi guru. Nyasi kwabuditsiwa kuti
Chibuku Super Cup yakubenhuka zuva ro20 mwedzi uno watiri uno. Heno kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu takaringa. Baiwa tagwirei ndo wagoita vanhu kuti waite kuita tusvinu ipapa kwaipa waigopa mari yokutsigira zvikwata choHighlanders noDynamos. Wakagopa wanotungamira zvikwata zviwakomana dzimotika pabodzi pono warairidzi wavo, wagopawo dzimotika pabodzi pona Charles Mabika akagopawo imba nevamwe wakaita sana Madhinda wakambotambira chikwatachi wakadzi wachagopawo dzimba. Toramba tichitenda hedu, asi tinenge tichiziva hedu kuti mari iyi yakaboyewepi, tinenge dziri kuitika pasi rese. KuZambia kwai kwabatiwa magonyeti anosvika 200 chaiwo akaba miti yakatemiwa, miti yomukula. Ipapa magonyeti kwai akabatiwa ari okuTanzania. Heno kuti zviri kumbotekaira sei, asi kunonanedzewa kuti waChina ndiwo wari kuita izvi. Heno mabiya angu kuti wari kumboedza kuita kudini, ticharamba hedu takaringa ikwe inoperera nhau iyi. KuDRC nokuAngola kwaita hwizi hwaita kusvipisiwa nokambani yokatoka Diamond iyo iri kuita zvokuchera mangoda ikweyo. Zviri kutorwadza mabiya angu nokuti ipapa kwai kwatoona vanhu vanosvika 5,000 chaizvo vari kuhwara kureketa kuno nhau iyi nokuti mvura yavanomwa ndo yakasvipisiwa. Ticharamba takaringa kuti kuchaita kuchidziwa mwoto chere kana kuti hurumende ikweyo icharamba yakadipfama kunge palibe zvakaitika. Bai noboka rinotekaidza sarudzo dzokunigeria kuchange kuine sarudzo mugore ra2023 muzuva rochi19 mwedzi wakukadzi. Ndiro zuva rawagoisa kuti kuchaitiwa sarudzo idi. Heno ticharamba takaringa, ndiro gore ribodziro ratiri kufanira kuitawo sarudzo nesu. Kwai kuTanzania Freeman Mbowe asungiwapo kare ende kusungiwa kwache kwabenutsa pfungwa yokunge waMagufuli wachiri wapenyu. Heno zvinoreketiwa nevamwe kuti mungangochinja henyu mukombe, asi kana mupeta uri mukombeyo uri mubodziyo palibe chinochinja, kukora unondoramba uchindokora zvibodzizvo. Ticharamba hedu takaringa iko zvinoperera. Munyaya iri kuhwadza vazhinji, Australia kwaiya nozvinhu zvombo zvonyukiria. Ipapa yabata nawo nodzimwe nyika dzokumadoka zuva kuti wamise China kuti ireke kuramba ichienderera mberi. Pakatonyangarisa chaiko nokuti Japan pabodzipo yabata nawo mukurwisana noChina, zvokutoti palibe agoziva kuti zviri kunyatsoitika, asi tiri kuona tichibenhuka pokare kuya kwakamboitika paizonzi World War I. Zvakatooma izvi mabiya angu, asi toramba tichindonamatirira kuti tireke hedu kuzovhiringidziwa imomo. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau, murinzike zvisvino.